Dio magariro edu kuti tovhura hombe. Simplex ndipe kuno ndichibondi. Awandiziwe mirandi wazivise ndiri muridzi wemutambo saka ndiri mudoko mombe. Ngavamire kusaiza ndiri kuzinda tambo iye wanodzinda saga. Talking about uptown nikamwana mukujigana mambo Wayozo. Ora. Ayo iwe miro daro iwe somari wa munhu wangu mani. Iwe ndi press wangu mana baba iwe. Iwe tonde wa munhu iwe tonde. Ayo nditoguma. Ndatubaita ute otandira. Saka njairire urunto. Ndikuda kuzodzana masodo kusakora dadi. Ari kufaruka sabare chikweshe ngoma nakatu. Dziwe mutambo saka rega tiseterese vanosaiza vanosaiza eji ndakuda keji mechi tonosafure geti toda vaiti state vachabuda nekupikwa sendatoroka kare kunge hondo yeminda vese vakupera kare